Amai Jilimba, murikuite ko munda mangu. Asi muda kuba chibage changu. Amai nini, inina mufungaka ndangopindawo ndichiti ndizvibatsire munda menyu. Ndopa ndangofila kungotirega ndifile chibagechi. Ndipo ndatonenga ndichakwanisa kubva ipapa ndatotadza kubva ino. Kusaga iri nderei kana mama muri kuti muda kuzvibatsira mumunda mangu. Saga mama yana rokuzoitei kana mama kuda kufila chibage. Diko. Mai nini, mungangondipa henyu mhosva yekuti saga ndirika. Saga ndangoriwana riripo handisiri ndauya naro ini asi ndaritsvaga saga iri. To be honest, inini handakanombobata ende handimbobata masaga ini, handibate masaga ini. Ndibatsirewo maini ndibve panapa. Inga zvakaoma. Ende Amai Jilimba, so muri munhu wekuziva shuwa. Mukadzi mukuru kuda zvakadai. Aiwa manje ndida kuba ini. Ndatofila, kungofila chete, kufila. Manje ka munda wangu wakasiya wagadzirwa nevamwe sekuru vakatoshaika. Zvekuti anoda kungoba chete anobva atonamirira sezvamaita izvozvizvi. Mati ndozvandikuda kuudzai kuti munda wangu wakasiya wagadzirwa nevamwe sekuru. Anoda ngoti akuba chete anobva atonamirira ende ndomwana aripo ipapapo. Saka manje miko yacho yamakatosiya watiteka. Ndifunga kuti mungamboikwanisa. Musati daro veduwe. Shu. Ndoita sei mainini, ndoita sei. Zvatingati tapakabva ndezvekuti imi matofanira kuita tsvina modya pupu yenyu ndokutoti mutozviroyonora. Mainini, ndingadye pupu kwavana vangu vagoti chisa cheprofessional woman chokwadi. Vana vangu vagonzwa kuti ndakadya pupu here mainini. Vana vangu vagonzwa kuti ndakadya pupu yako. Ndokutozviroyonora migora yacho kana kuti totsvaga pupu yembwa modya pupu yembwa. Yembwa? Ndinoita rebhizi mainini, musadaro kani, ndinoita chimbwa mupengo ini. Musandidaro amainini, musandidaro, musandiitire utsinye mainini. Ndokumbira kani, ndokupa chero chandinoenda ngokupa chero. Amai musandidaro kani bhizi apa. Zvino miko yacho kana zvese maizvi zvandiri kutaura mazviramba ka hamukwanisi kubva ipapo. Zvamukatita muchatorarama muri ipapo 2 years kusvika mafa. Ende muchafa nenzara. Mainini musandidaro kani ndokupa zvamunoda kana mainini. Musandidaro kani weduwe. Weduwe. Mweka ipairiko chokwadi chandandotorera chibage chipo. Ndanangoti ndingotora zviviri chete veduwe. Ndozvandakufira here zviviri. 2. Ano. Mainini musanditiza utsinye kani. Aiwa inini handidi zvakadai kani. Ndingadye pupu here nini. Ndadya pupu here nini pamusoro paumbavha iwowo. Inini zvangu inini.